The crackdown on civil organizations went into overdrive on Wednesday after suspected security agents visited the offices of Crisis in Zimbabwe Coalition and the Zimbabwe National Students Union. Azvipere mushe aiwa vakomana vezeta raP aiwa nethe military vopiwirwa mhosva nokuda kwaED munhanga wasati muda mashoko anobuda panapa anoti subscribe like or turn on the bell icon. Tipinda munhu kwamuchinzi. It also comes after a senior government official declared that those arrested will be released after the visitors have gone, meaning after the 44th SADC heads of state in government. The last time soldiers were deployed to the streets, 6 people lost their lives, while 35 were left nursing injuries, and up to now, no compensation has been paid as per the state-appointed Alema Commission of Inquiry's recommendation 6 years ago. Currently, there is a cat-and-mouse game between authorities and vendors in the central business district as the latter fight for their source of survival. Panapa tiri kuona kuti nyika yeZimbabwe panapa zvinhu zvinomira zvakanaka. Tiri kuona kuti army iri kudeployiwa munyika yeZimbabwe, asi tiri kutarisa chiona kuti aiwa the last time 6 years ago yakambodeployiwa aiwa vakaurayiwa vanhu, vamwe vakasiyiwa vane nemainjuries but hapana kana compensation yakapiwa. Izvezvi panobuda mashoko ekunzi vese political prisoners vachazoreleasiwa after the SADC Summit. Vanhu veZimbabwe vati ndokutijairira chaiko chaiko, we must rise up. Tiudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nekume section yedu musano subscribe or like and turn on the bell.